zvakaoma. Vana Kismo nana Colorful. Problem yenyu inotangira pakuda kukompeta nemukuru weband. Ndio zvinokupai kunditeedzera. Musingatondinzwisisi, muda kuteedzera muchishaya. Number 1. Inini andidherere ndinodefenda. Imimi munodherera. Because inini ndogona kutuka munhu anoti but kazhinji ndini ndatotangwa ndiye ndichiitawo zvidefenda ndechitoritale. Imimi mangotuka nevanhu vamusingazivi. Matuka kudaro hamuna kana support. Inini ndine backing vocalist weshaudinga. Handi ndokastera kama makutoteedzera. Kakisimo kashidairirawo Colorful chitukirira muchiteedzera inini naIndica. But guess what? Pandakasungiswa naJava, did you see kuti pandaipinda paquartet 8 o'clock in the morning, my sister was there holding her 7-day-old newborn. Support system. Wototorana neka backing vocalist kako keshauding. Apa mese muri mata muri varombo. Musimbisana zvinhu zvakadhakwa. Kana mawana acho auya hamuzokwanisa kumamirira makutanga kuda unoti sorry. Munhu anoitwa sorry munhu wakatadzira. Hakuna sorry inonzwisiswa because hamuto vanhu veve havatombokuziei. Zvitori nani kunze Colorful ari kundituka maybe tikada investigate. Of course it's wrong zvanenge achiita, but tikada investigate munhu anenge atorikana nebitterness yekuti inini ndakamudzinga. Andichadova padhuze naye. Anditi but iwo Kisimo paunotoka pusa unomunzwa achituka maloti asana mbosangana naye. Akangofanana na Katarina asana mbomuona muupenyu hwangu. Akangoya ka1 musi wakauya naWindsor chidondrova. But aigara achindituka apa inini andomuziya handinei naye. Wakutuka Olinda, wakutuka Stana, wakutuka Denzel na Melo. Kuti mai maka vakaita video. Amai maka video yavakaita vaisatuka Melo. Vaimutsura kuti aurwise mumwe mukadzi because of a man. Pakaverenga comment yangu yakanzi ane basa rechiitapiwa. Imimi ndekuti muri madofa mu understand. Makatoona unge mai maka vari kutuka Melo makuda kuteedzera. Sei vasina usungisa amai maka? Because vanenge vane like ndinga explain ndichiti chiko. Vaisatuka munhu but vaitongomuonesa as a fellow woman anditi imi mova mada kuteedzera. Ende makambozvionera kuti vasikana vakutotaura seni. They are even starting to speak like me. Kutoshiya kuti hauna support. Family support mai vako murombo. Iwo wacho uri murombo. Hauna kana munhu anokufarira. Wobva wada kuzvitanza unofarira maititi. Uchituka Olinda uchitanda ufarira maititi. Unofarira maititi sei when you are the opposite of her. Maititi vanogona kutonyara kunzi vanofarirwa naKismo. Inini maititi vanotopinda mucomment section mangu votokomenda votodi because chiro ndikanditatuka munhu zvezvine direction. That's why wakaona maititi vacho avanotongo kublutika because I'm like muri confused hamutozivi kuti mukuita nezvei mongoteera kuri kuenda mhepo. Wabreya paya wakunoplead guilty kuratidza kuti wana kuti understand mhosva uri dofo. Inini kusungiswa kwandakaitwa naJava anondisungisa kuti andiwachisi. Akandisungisa zvazvo zvekuda kuti ndimuite sorry. But the whole point engesimbori like kundiitira kutsinyi. Inini ndini ndakatozoenda kukoti through kuti ndakaramba kumukumbira chiruregerero kunzwisisa. But ana Melo veve havambofa kada kuitwa sorry nemi because hapana story behind mukutongodherera muchitodherera vanhu vamusingazivi. Melo wacho ira hatomborina kana Facebook. But uri kuita basa rekutuka Melo paFacebook. Musateedzere zvinhu zvamusinganzwisisi. Ana Kismo. Muri madofu. Udatedzera Maloti sister yake yoyo inenge ichimubheka achituka vanhu. Ndikabreya ndikasungwa inini. Ndiye first munhu kuuya. Kana pachida kubatanzwa mari obatanidza. Kana pachida unokweretwa mari omanya-manya. Inini I've got so much support in real life but anditodherere vanhu. Wototi hauna kana support zvako iyoyo hauna kana mukomana anokuda kuti ukasungwa ndira. Amai wako andotengesa masawu. Wouya panapo utangoda kutuka vanhu vakaguta. Iwe une nzara. Chiona manje izvozvi wabreya. Watosvika pakuplead guilty because wapererwa. Chasara kutongwa. Ende chinoitika pakutongwa maybe pamwe ndo first time yako kubatwa nemhosva unogona kupiwa with the option of a fine kana kuti the option yekuita community service. But unogona kutoishaya after fine yacho. Wotopedzera wapika. Nenyaya yekuda kuteedzera kutsoma zvinhu zvamusinganzwisisi. Nekuti watsvuka wableacha wakuzviona seni. Musakompite nevanhu vamusingaziye. Muri nyana muri nhova. Inini handingangoerekani ndakutuka munhu like come on guys. Handingoerekani ndakutuka munhu inini. Ndototuka munhu ndine ndototadzirwa kuti ndinongomuka ndikangofunga kuti ndingida kumshauda. Aiwa. Chimbomira yasikana hamuna support. Imagine ipapa pasha kune maloya akaita sana Dr. Mtombeni vaya. Mr. Mtombeni munhu wekuti vanogona kutokubatsira mahara. But mimi futi hamusi worth kunzi munzi mabatsirwa mahara. Munogona kutotukisa loya yeye kunzi wabatsira munhu. Saka ziyai izvozvo zvenyu. Musade kutiteedzera. Olinda yeyo aisaine charge.
musi unoyo aisatukana namaititi back and forth, musi unoyo aisanetsana namabhirijo akadii kuvasungisa because there's a story behind. Vanhu vanenge vatori nebeef zvemashuwa, the beef is mutual. Vari kutoita back and forth, uya kutodaira uya ari kutodaira. Imimi muri kungotuka munhu hamumuzivi, hana chaakakutadzirai, hatombozive kana kuti munoexista, muri kungotuka chete. Saka mamai because murimbwa